Makadi hama dzangu. Mufaro wangu kuva nemi nokukugamuchirai paprogram ino. Nhasi ndoda kumbotaura pamusoro pechinhu chinonzi rest, kuzorora. Munhu wese paanoshanda anozoda time yekuzorora. Vari kuenda kumabasa vane nguva yekuti vanoretire, woenda kupension, woenda kumudyandigere, time yerest. Hazvina kunaka uye hazvisi pamurau waMwari kuti munhu anotanga kushanda wofa achishanda. Kukura uchishanda, wochembera uchishanda, kusvika wafa uchishanda. Pane nguva yerest. Tikaverenga shoko raMwari, bhuku raGenesis chapter number 2, rinotitaurira kuti Mwari akaita mabasa ake ese pa 6 days. Zuva rechi7 ndobva azorora. Ndobva aropafadza zuva rechi7. He created a rest. Pazvinhu zvaakagadzira, chimwe chechimwe chakagadzirwa naMwari chinonzi rest, kuzorora. Mwari vachipedza even kuzosika munhu akasikwa paday number 6, vachipedza kumusika pakuita mabasa ake ese, Mwari vakamurayira kuti asashande nezuva rechi7 because anofana kuzorora. Saka system yaMwari paakagadzira munhu, system yemunhu anofana kuwana time yerest. But uchaona kuti hazvina kudaro kunyanya kuno kuAfrica. Tinofa tichishanda. Munhu anofa ari pamusika, munhu anofa achitengesa, munhu anosvika pakuchembera zvekuti ukamuona achitengesa mushonga wemakonzo, achitengesa tunhu tudiki tsono, unoshaya kuti mudhara uyu asi akasvika nezuro here. Neage achiri kufamba mustreet, hapana time yerest. So ndoda kukubatsira kuti how to find the rest in life, how to create rest. Unoriwana sei rest kuti uzonzi wazorora? Chekutanga, I want you to know that rest is not outside of you, rest is inside of you. Rest yemunhu haisi kunze, iri maari. Saka uchaona kuti tinofa tichitsvaga rest kunze, iyo rest iri matiri, yakaresta matiri. Haugone kutsvaga, haugone kuwana rest kunze kusvika waiwana mukati. Chikonzero wai vanhu vazhinji vari kufa vasina kuwana rest, vasina kuzorora muupenyu hwavo, because vakatraya kutsvaga rest kunze vakaishaya, nokuti kunze hakuna rest, iri mukati memunhu. Your rest is resting inside of you. So kuti ureste unofana kuburisa rest yako kunze. Kana rest yako yaakunze ndo inozokutendera iwewe kuti ureste. Haugone kuresta nokuti rest yako ndo yakaresta mauri. Rekani kubatsire kuti sei ndiri kudaro. Chakaita kuti Mwari vazozorora pazuva re7 ndo zvavakaita pa day number 6. Pa day number 6 Mwari vakacreata a man. So a man ari kuya kuzopa a rest because ndiye aifana kuendera mberi nebasa. Saka rest yaMwari yakabva pana Adam, haina kubva pazuva. Mwari pavakaunza Adam kunze, remember kuti Adam akasikwa from the image of God and the likeness of God. Chapter 1:26 ya Genesis, Mwari vanototi let us create a man after our likeness. Let us create a man with our image after our likeness. Saka munhu akabva muna Mwari, iproduct yakabva muna Mwari. Saka Mwari vakaburitsa rest musi wechi6, day number 7, ndobva vazorora. Because Adam anga akuenderera mberi nebasa, saka chakazorodza Mwari
kuya kwaAdam kunze, kuya kwaAdam mugarden panyika. Because ukachinopfuura mberi uchaona kuti Mwari vakazounza mhuka kuna Adam kuti adzipe mazita, Mwari vanga varesta. Saka rest yaMwari yakabva pana Adam anga akunze. Uchanoona kuti Adam azoresta pamabasa mazhinji ake awane rest. Mwari vakamurarisa hope hombe, hope huru, vakaburitsa Eva maari. Saka kuuya kwaEva panyika kubva muna Adam ndo zvakawanisawo Adam rest, because Adam haana kuzorora. Bhaibheri rinoti kwakashayika mubatsiri. Mwari vakazviona kuti hazvina kunaka, he was not resting. Word rekuti hazvina kunaka, it means Adam was not resting. Chero aizorora panumber 7 but ane rest yaanga asina muupenyu hwake, yakaunzwa naEve. Saka Mwari pavari kurarisa Adam vachiburitsa Eve kubva papfupa, vari kuda kuti Adam awane chinhu chinonzi rest kunze. Saka Adam ari kuya as a rest, sorry, Eve ari kuya as a rest kuna Adam. Nokuti munhu anga asina rest kusvika mudzimai auya mubatsiri, a helper. A word rekuti helper, it means rest. Word rekuti helper rinoreva kuti rest. Mudzimai I rest yangu. So ndiri kuti rest yauri kutsvaga yakagara mauri, yakaresta mauri. Potential yauinayo, gift yauinayo, unofana kuiburitsa kunze. Mwari vachiziva kuti uchachembera, une nguva yauchachembera, vane zvavakaisa mauri, vakaisa rest mauri, inova gift yako. Identify your gift, identify your potential. Vanhu vazhinji vanofa vachishanda vasina kuresta inyaya yekuti havana kukwanisa kuidentify mapotential akaiswa naMwari mavari, matarenda akaiswa naMwari mavari. So if you want to rest, identify yourself. Zvii zvakaiswa naMwari mauri zvakanaka, zvakaiswa naMwari mauri zvichazokushandira iwe wakazorora. Vanhu vazhinji vatinoyemura vakazorora, vakaburitsa zviri mavari, vakaburitsa system, makambani, mabusiness kubva mavari, ndo ari kuvapa rest. Saka munhu wese akasikwa naMwari kuti azosvika panguva yekuzorora, but kuzorora hunge wakwanisa kuidentify rest iri mauri, inova potential, inova gift, inova kambani, inova idea. Idea yauri kugara yausiri kuda kuburitsa itori rest. Idea yoyo ndo rest yako. Kusvika idea yaberekwa panyika yaakurarama, vanhu votanga kuunza mari, ndo pauchazorora. Pfungwa yauinayo kutanga something iyoyo, iyi rest iri kuda kubuda kunze kuti iwewe ugowana nguva yekuzorora, pfungwa yako yaakuunza mari. Saka kufa munhu achishanda, it means haana kukwanisa kuidentify zvakaiswa naMwari maari zvaifana kumupa rest. Mwari wenyasha akuitire zvakanaka, Mwari wenyasha akukomborerei. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. May the Lord bless you. Shalom.